Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ngari panotangira chekaweretso. Seguro makadi. Alhamdulillah mkomarobi ndino simba. Arze matari. Matali ndiyo yana ya mkomarobi. Nacho chando kachi. Chanda chisati chatanga. Aiwa chando tingata ule kuti chando wallahi chando chichiri parefu mbichana. Anditi. Chando chiri kuya zvacho asi sisi tikutona nandi bichana. Anditi. Aya tinotenda. Ikande vandatora mukana nekubvunza sekuru. Vasekuru venyu andizoti confusion, excitement here, kunonokerwa here, kuita sei zuva rega rega ndinakabvunzwa nenyaya yemadate, vamwe nditonzi ndiisei mugroup. Hanzi ndiisei mugroup rasekuru reku Cape Town. Rwendo rweCape Town rwamira sei? Alhamdulillah mkoma Robert ndinogara ndakataura. Handina kunzvenga kana kuti handina kuchinja. Ndakati 25 June. 25 June. 25 June. 25 June isusu tiri kubva muno muZimbabwe. Kubatanira sekuru chabola nemhuri yavo yavanofamba nayo. Na iwo mkoma Robert wacho. Do paRobert Mugabe Airport tinenge tiripo ipapo. Tichienda kuSouth Africa. Kwatiri kuendera nde uko kuchinyudzo uko kunonesa kusvika uko. Saka ndiko kwatakananga mkoma Robert. Wallahi 25 June. Magroups vanhu vachayaona magroup ndiri kunzwa azhinji ari kubvunza sekuru mukuya rini handina kuti mwedzi unoyu ndati 25 June 25 June ndinenge ndiri muSouth Africa Cape Town. Saka group rinozotangwa rini ndoringodzi ndise mugroup regai titi isusu group ndikufunga nhasi ndetichi tikuti apakati pe takunopera kuma 2020 April. May kan sorry. May tapita June aditi 20 May. Saka tukuti group sonde yamangwana tikutanga kugadzira group. Munhu wese achaona chinhu chacho pagroup. Padepa tikunosvikira pese asi vazukuru vakakumbira. Kuti mukasvika kuCape Town isusu tanda kuti mudzoke ku Pretoria. Pretoria neJohannesburg. Sekuti unoti mudzoke neipapo asi patinodzoka uko mukoma Robert vanenge vakwira kare inini ndini chadzoka nedare ramo asi wallahi 25 tinenge taamu South Africa June. Saka kuti June atopera kari muri ikoko wallahi tinotopinda July tichatotanga July tiri South Africa. Anditi aiwa vazvinzwa nekuti date iro ranetsa zuva rega rega nengodzi sekuru vapapi sekuru vanosvika rini. Anditi aya tinotenda vazvinzwa. Ndirikuona vazukuru sikana vaviri ava ndaona panotone mumwe muzukuru anenge aritodzimbirwa ndizvozvo. Ava vazukuru vangu mkoma Robi vane matambudziko. So ini takataura tikati kazhinji handipedzere matambudziko kubva kwako unoya kudare. Saka vazukuru vane ushereketo wakaitika mukati medzidzani kwavo. Saka takati riri ngavauye vanoda kuita kuti tibvise matambudziko. Mishonga yedu isusu kazhinji kana tichiti munhu ane dambudziko risiri kufamba zvakanaka ushereketwa mukazi uyu akashereketwa nedzidzani kwake. Saka paashereketerwa nedzidzani kwake anoda kurapwa. So kana achida kurapwa zvinoda achapona kudare. Saka iye akakumbira akati sekuru ini pekutangira nepekuenda handina. Ko mukanditi ndibude zvangu pamedia pana mkoma Robert ndikati alhamdulillah. Chakaipa chekuti sekuru vatora munhu kumbudisa pamedia munhu asingade kana kuti mkoma Robert vabudisa munhu asingade. Ndinotarisa machanero yakawanda kana kuti zvirongwa zvakawanda kana kugara kwamambo kana kugara kudani munhu anobuda pamedia nekuda kwokuti iye azvibvumira. Saka isusu hatigone kubudisa munhu pamedia asingade. Saka akati aiwe sekuru ndiri kurwadziwa. Zvandiri kurwadziwa ndoda kubuda zvangu sekuru. Auze mkoma Robert vauye vandibudisa zvangu. Ndikati alhamdulillah. Saka isusu takati
muzukuru gauye kuno kuti mushandire ibi muripo zviri kudesa paari zvibude pachena alhamdulillah handiti aya regai tinzwe kuti zvakamira sei makadii vananzvadzi handiti ukama hwakamira sei apa tete wakasiri kunzwa mushi handazi yababawo mabva kupi mabva kuruwa chii chiri kunetsa pana tete vaingoti ndikurota ndichidyiswa saka kubva ipapo havana kuzoita zvakanaka saka tafamba taneta nekufamba saka ndopatikazotaiko kwasekuru kunoti anzi uyai ndokuzosvika kwataita nhasi handiti makadii tete tiripo ndiri kunzwa muzukuru ati muchidimbu gagaga nyatsondipewo nhoroondo mimi zvakatanga rini ende zvakatanga sei zvekudzimbirwa izvi ndingati ndakatanga kuzwa chiwewe mumakumbu mangu zvobva zvakwira kuya kuzobata mudumbu kubva ipapo tichibva tamboenda kumadhokutazi wari kuti kenza saka kenza icho tirikuti ndikabayiwa majekiseni maoko angu anobva atoreekta mwiri wese kureekta kuita mapundu saka ndipo takazodhairektiwa kuno ndosaka tasvika pazuva ranhasi saka madhokota vakati kenza uchokwadi mbobaya majekiseni avareekta maoko ese womukabaya ikoko kuchipatara pamareekta maoko ichokwadi handiti ndingangoti mwiri wese zvesezvi hanzi kenza yechii kana vachitaura mudumbu right imimi ndanzwa muzukuru achiti makambofambawo zvakatanga sei pamakandanzwa achiti hanzi maimboti mairota muchidyiswa nyama kuita sei chokwadi zvakatanga nekutotanga kutorota ichiita sekunge ndiri kudya nyama saka ndikupa zvakazotangira makumbo kuita kunge zvinhu zviri kutanga kutopinda kuita chiwewe kuya mudumbu ndomatangiro zvakaita makambotsvagawo kutsvagwa kwatatoita ndokuya kwatatoita kwasekuru mane nguva yakati zvakaita sei ndingati zvakatanga gore rapera saka kuchipatara mati mukabayiwa jekiseni muri kureekta ndiri kureekta makambodzokera here kuudzana chiremba kuti ndo zviri kuitika kwandiri izvi ichokwadi vakati chii vakati kenza iri kupararira alright handiti alright sekuri muzukuru ari kuti ana chiremba vakati ikenza zvazvinoita mukoma robert zvakanaka stereki ndofoka ndakataura pachena kuti mai kana mauya kudare kuno sekutaura kwavari kuita iwo kuti anzi akanzi kensa isusu kudare kuno kana chibvunza mizimu yedu nezvatinoita zvese tinobva taoneswa kuti aiwaka ushereketwa ndo wakula saka ndakataura ndikati uyoyo ushereketwa uyai kuno tizwe kuti chiri kutarisa kuti iwe udye chikutarisa kuti pahuro pako pafambe chikafu ikesa chiri kuzi ikubva mudumbu chikuidza kumusoro timupe kamushonga tibvise zvimwe zviripa kana zvichibuda zvibude kana chirusa urusa saka inini nhasi unoti kana ndikatarisa ndoziva kuti ndina sekuru wangu mukoma rombi vakashaya kunoti kusiza maini ndo chirwere chikurwara mwana chokuti pahuro pana panovhara nekuda kwokuti munhu ari kudyiswa usiku asi dhokota manje kesi anenge anayo but panenge papindira ushereketwa vanzwisisa manje chirwere anacho chekesa asi ushereketwa waita sei wapindira saka iwo urwere uwo ndo hwako mukanganisa mwezi yatiri kufamba pamberi anogona kutasa kuzonja kana kutovhariwa pahuro ndikutaura kuti koma ini ndandina sekuru wako wadaiwirana namwari wechichawa zvakaitika kusisa maindi sisa maindi kumtolo shanga ka handisi kutaura kumalari ndikutaura sisa maindi kumtolo shanga saka alhamdulillah ndinongotenda kuti allah subhanahu wa ta'ala vanida zvakanaka anopora asi chiri pahuro icho ndo chinoda kuvhiswa akatendera iye kuti sekuru tibasirei ibi makagara tinobvisa tinopa mushonga wodya hatiti ndokuti kana nyama ichizi iri mudumbu
anofanira kupiwa mishonga kuti chibude ziri chacho. Ndokuti ndo chiri kumutazisa kuti ase kurangana zvakare. So dhokota anoti kuti une cancer ndokuti kana chakavindukula mukati medumbu chinyama chiyechi chijiswa mukomaromba chisije chekutamba nacho. Ndinofunga tine mwana uye wambokuziva uye wekubhuru wayo uye aita kuti sekuru dambudziko raikonzereswa mukati medzidza. Asi nhasi akandifonera baba wacho aiti sekuru ndinokutendai munhu aikonzeresa uye akupenga. Alhamdulillah. Musikana uyo wamunoziva asi imi makamutora mukati baba namai ngabude timbosara nemwana timunzwisise kuti ari kuti chii. Asi baba wacho ndasi so yapera akauya akati ndaya kumuchata akauya nemwana tikamuitira zvatinoita. Asi ndasuro baba vacho afona kuti mukoma wangu aikonzeresa dambudziko ari kurwara nechirwere chepfungwa. Mai guru vaiziva kudya kwemaso kuti vaidya zvinhu zvakanaka sei. Murume ari kubvarura masofa, murume ari kucheka masofa. Takavamirira pane pakoma kubva kubhulowa wayo wewe yokubhulowa wayo vekamusikana kekunzi kari kujoinisa satanist. Ndakavamirira baba vavai vakakonteresa mwana uye kuti aite zvozviyezvi. Ndakavamirira vanavo ende imi muchabuda navo. Vaiva hatichaitaura kuti tichakumbira vaiva tiri kungobudisa one time ende kuda kuvasikane kana kuti vachida kuti uyu ndiye buda ikonzeresa mwana uyu kuti asaite zvakanaka. Vaiva tikumbire vaiva. Saka ari kuuya ari mukati mekufamba ari mukati mekuroga sefamily. Alhamdulillah izvozvo kutaura kwatoita kudoko ari kurwara asi akapaza motikari akapwanya motikari ndiri kufonera kubhuru wayo. Saka mai uyu chijiswa anacho takachiziva tikamutaurira tikati chizoka aine handikwanise kukubasira kana usina urongwa akakwana. Ndopa akakumbira akati sekuru tiri kumbozokera asi ndinokumbira kuti zviri nani hangu mundibatsire pamberi pemidhiya ndibude zvako hazvina mhosva nokuti ndo matambudziko acho. Saka zvino handirambe mukomaromba nokuti dare ndinotaura kuti kana munhu akukumbira kuti tinoda kudai tinobvumira nokuti shwire yake kuti anoda kubuda nemuzera wake haasi mwana mudiki ko kumuka mukomarombi kumuka inyama pamwe yakaramba kupinda mudumbu asi imwe yacho akaija. Hatiti pakutanga ija pamwe aija dzimwe dzinojika asi apa vazoja isingete sei saka isusu toti ayo kana vatiwo sekuti vari kuda kurapwa ayo todawo mutombo todazira bofu tovapa ine mishonga akavhuma kuti sekuru ndipei hangu ndigone kuyambuka ndinovapa alhamdulillah tobasira mwana opona oziva chijiswa chakonzereswa nambuya wake. Isusu hapana chatingaiti. Inini munhu akandiudza sekuru chijiswa chakabva kupi indokombudza kuti ambuya ako kuzobvunza kuti ambuya beva baba beva sekuru aizvo asi chandinokubudza chokuti wakajiswa nambuya wako vaikufanira wacho ndio wakamujisa mwana uyu. Alhamdulillah. Aya tinotenda nekugamuchira muzukuru tichimbopinda mune zvimwe zvirongwa sekuru iwo matambudziko tingati ari kunyanyouya nemazukuru mazuva ano kudare ngapi. Mukomarombe kubvira nhasi ndokuenda kumberi kusvika musi wa21 takatodaitwa mukomarombe nyaya yanesa panapa inyaya yekuti vanhu ari kunamata machechi ari kuchechi ikoko ndoko ari kusangana nenyaya yekurangwa nezvikwambo. Ari kuchechi ikoko ari kurangwa nechinhu chasinozwisisa. Saka mapentekosti iriri mukomarombe tikutaura kuti wallahi pentekosti yakanaka chitendero dai chakachiri kudhara vanhu asiri kuchiva mari asi mapastors yachiva mari vadarika ganga vabata mishonga isingaenderani nechitendero. Izvi mukomarombe hatisi kutaura ndichitya kuti pastor diki kana kuti pastor iyeye pastor wacho akaita Billy Sterek akabata mishonga inodziya akabata sandawanda 2-3 wallahi pamberi pacho akono ndotaura pachena. Saka vanhu vake vari kuuya kudoko dari kudoko vari kuchemba ndinyaya yekurangwa nezveshiri akurangwa nezvikwambo. Tiwozotasa kuti mapastors vakuru vari muno muZimbabwe nedzimwe nyika vana vacho vanasikana vari kutambura ndokuda kwokuti baba vabillionaire ndekuda kuti anowira napastor but mwana wake manje ari kurara nechinhu chacho ochibvunza baba vakamudza kuti ndabata onabata sei mwana achirarwa nezvitombo. Alhamdulillah chinhu chinorwadza mukomarombe ini ndiri nganga ndiri kushupikira wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ngalegerere nganga dzese dzichapinda paradise asi maprofita nemapastors ari kupinda gehena ndokuti vari kunyepera Mwari. Isu tikubata makwenzi Allah subhanahu wa ta'ala ngatizvine tsitsi ndokuti isusu tikuita chinhu chiri padirect nganga yese iri kubata mishonga ichita kuti tiri panganga but mapastors hapachisina mweya. Mukuona chiri kurwadza mudomo vanhu kuri kuona vese satanist iri kubva mumaoko mazipasta
iri kubva mumako mamufundisi. Saka nhau iri kunesa manje so ndeyekuti vana vari kurara nezvinhu, vana vari kushandiswa nezvidhoma, vana vari kushandiswa nenyoka. Omubvunza kuti nyoka yacho ndiyani? Kuti nyoka iye kana yasvika mumba ndinozoona baba. Saka chichinorwadza, wallahi hapana chinonakidza fanike ipapo. Obvunza kuti baba vanoita nezve hanzi ndipasta kuchechi yakati. Handi mukuona? Saka machechi iwaya aya chisiri chechi. Ngavamboita nganga one time. Tokozwa kuti tine nganga dzedu dzinouraya anonzi dingi nadingi. Avarape vanhu. Havasi kurapa vanhu. Wallahi kana vakati anoita chapolo akataura soko kwada kuvalawe. Wallahi kana akatibhejera havandiwine. Bhozi iti kuti achipechi pamberi peKurani nebhuku rinotaura naMwari kuti usaite chinhu chokunyepera munhu. Ukunyepera munhu womuti munhu ngapinde 1-on-1 indo isingaitwe nenganga 1-on-1 yaprofeti 1-on-1 yaprofeti mwene waprofeti akuyepana. Saka zvinorwadza. Ndo chinhu 1. 2 mbereko. Vanhu vashandiswa mbereko. Havasi kuzvara. Havasi kuwana vanhu. Wobvunzwa ndiani munhu ochasiya kupoterwa nemuzimu. Ari tete nababa. Iri nyaya yebusiness. Vanhu vaita ukabvunza kuti makabva nekupi unozi takamboenda kwaMutare. Hatizivi kuti kwaMutare kune mishonga yakanaka sei unoita kuti vanhu vashidwe kusvika pakadai. Saka zvinorwadza. To vanhu vatiri kusangana navo. Zvimwe zvirwere kensa hai hatichataure mukoma Robert. Iripo blessed cancer, skin cancer iriko. Nechimwe chirwere mukoma Robert changonyuka chisingazive vanhu kana kuti chinovarairwa nevanhu chinonzi hernia. Munhu anoita fanike mwana mudiki kana ari mwana mudiki anonzi ane mkwarati. Hernia dumbu rese mapundu, dumbu rese kushata. Saka alhamdulillah ipapo mukoma Robert hapana kufamba mushe. Tikuona zvanezwa sekuru rimwe dambudziko rinenge ranyanyo saka nemhuri dzakawanda. Unongonzwa munhu achikuti ndine mwana wangu ari kurasika njere, ndina hanzvadzi yangu ndine nina, ndina tete kana kuti baba vangu vatanga kurasika njere. Zvii zvakunyanyoitika panguva. Nyaya iri ipapa. Hatitika. Munhu auya mudare mudomo tiri kubata kurasika njere. Ari kukonzeresa kubata kurasika kwejere. Hatitika. Ndimbuya vari kuenda kucheche kwavo. Vakapiwa minabato wokuti mukanosvika monotora mbiya iyi monoita ichi, monotora ichi monoita ichi. Chinhu chichatanga kubudikira ipapo muite so. Chinhu chiri kubudikira ikoko ihama yake asi asiganga. MuZimbabwe muno mukoma Robert nganga dzinodzika dzishoma nemapasta nemaprofita. Mapastas nemaprofita ndiwo vakawanda. Asi vanhu vari kuuya achirwara nekuda kwekurasika njere. Mukoma Robert munoda kuti nyaya yekuti mwana wani mwana ambuya wake, tete wake, sekuru wake, babini wake vese vakanojoina satanist. Saka vajoina satanist vakushandisa mwana wemudikira kana mwana mukoma iye ndiye aimbovabasira. Handikuona. Saka nyaya dzamukutoa dzese idzodzo dzabato dziri kuchechi. Chechi like machechi especially vanogona kundituka kana kundishora Pentecost. Handiti kuprofita kana kuti kumadzibaba atirape zvagara zviriko kuti madzibaba vaya vengosukwa tikoni department imwe chete igemedzi chete yakapfeka asi iye uye nesusu tiri nganga tese asi vabedu vari kuita talikiti wokuti mwana uye awane dambudziko. Saka isusu kuti dambudziko iroro aite zvakanaka bofu uya nemvura baya vatoda kuti tivashande nekuti zviri pauro paunasi kana sina kuzvibudiswa ndenge sina kugona. Ipo pakurwara nezvirwere zvepfungwa izvi tingati wamweya uri kutendera munyika here kana kuti pane zvikonzero zviri kuitika mumhuri kana kuti iye haisi nyaya yenyika inyaya yemumhuri yekuti iwewe kana mwana wako akurasika bread ini ndinogonera mari nekuda kwokuti marasikira kuita bread zvinotibasira isusu. Saka alhamdulillah mukoma Robi tsvagai ndiro muise mushonga uisai mushonga uyu torai uyo waucheri uyu uise mundiro toda kuti mai ava tione kuti huro yavo inovhurika sei. Allah subhanahu wa ta'ala vatitungamiriri. Saka kurasika kwebread kukuitika vanhu haisi nyaya yedzidza kana kuti haisi nyaya yechechi idzidza kana kuti munhu aropa zvinhu zvake
kuti atsvage mari anditi so akatsvaga mari iyeyo ndiye buda ako abata mishonga aide nenyika wallahi saka zvakofanana nembavha vanhu vari kunyepera kuti nyika haina basa iwewe kana usiri kuda kushanda ndiwe usinoshanda upenyu hweupafa kana wakako kupinda ndiwe mbavha iwewe saka nyika haina dambudziko saka isusu kuti aiwa hurumende nayatochinja mutemo kuti mbavha zikabatiwa ngaitwe life in jail unoona umbavha unobira asi akangoti mbavha zikaenda 2 months dzadzoka dzinoita dhiri nemapurisa nokuti kune mupurisa mwanenge tori mbavha iri pabasa zvakafanana nenyanga inoyi imwe yacho inenge iri nganga but imwe inenge iri mbavha iri nganga saka isusu kutaura kuti kupeka kuri kuitika vanhu vese wallahi zviri kukonzereswa nekuda kwemunhu family yese muri kuona yese iri kupeka urwere hwekupeka hwakura pari zvino ndekuda kwokuti vanhu vari kushida handiti saka alhamdulillah ndeiwoyo amai avo amai akatakurwa akaendeswa navo akaita zvavakaita kuzosvika kuzodya nyama yakuti vatadze kupinda pauro ndokuti ivo vangasina kubatsirika pamishonga yavo saka yakagara pauro nyama nayo muuro make saka achazosangana kuzosangana ndiko kurwara mbuya ake akamutora ofa womusiya iye ane chirwere ichocho ndokuti nganga kana yaona kuti zvaramba inobva zva kuti iwo uri bedzi anonzi bedzi uyu nekuda kwokuti haana kuita zvaidikana nasudo abatwa nechiri pauro anozori kuti fumbura zvakakofa nebuda apinda zvigure buda akapinda zvigure anoti zvokuzvigura usatauri saka uyu kana asvika pakadari kudya chinhu chotadza kupinda mudumbu make kuda kuti akufumbura basa reuroyi hatiti saka anoda kubatsirwa bhozi iye pache zvakaita kulika achienda achijisiwa achibvumba saka kuda kuti iye bvumba dzimu rekuroya ranga ratogara anotoda kukweshewa nyora kusvikira pakujiswa kuti zvibve alhamdulillah ndibva tichidzisanganisa pane vamwe vaindibvunza kuti kana sekuru vachiuya kuSouth Africa vanobvumirwa here kupinda nemishonga pabhodha ende kana vachiuya kudaro mishonga yacho inenge yakawanda here kana kuti tichazongopinda matare tapedza tozotumirwa mishonga kana tozoteera kunotora mishonga yedu kuZimbabwe alhamdulillah isusu pabhodha South Africa iZimbabwe president wekuSouth Africa nepresident wekuZimbabwe alhamdulillah inyika imwe isusu mishonga yedu tikasvika pabhodha tinodeclare tinopinda nemishonga yedu yese yakakwana saka isusu tiri muSouth Africa tine certificate zvakakofanana nezvozvo isusu tikuti tikuenda mwedzi wamangwana nganga dzese dzekuzindipa dziri kusumuka nemusi wechina kuenda South Africa saka kulati nganga dzese dziri muZimbabwe kuno mune South Africa zvinojizana alhamdulillah kana wazokuna akabvunza ipapo kuti zviri kufamba sei achapola ndo asiri kuenda netimu asi achapola ari kuteera vega vamwe vabvunza kuti hanzi sekuru anogona kutidyira bute here hamenepa bute mutemo wenyika kana wenyika dzese bute rakarambidzwa asi rekuti inini kana tichifemba ini ndinobvumirwa asi zvokuti ndotakura bute wallahi vasandibvunze izvozvo bute haisi kubvumirwa kufamba munyika kuenda kunze kwenyika haisi kubvumiswa asi mitombo inorapa vanhu inodhiklewa ino bute racho ndikandobvunzisisa mushoko ofisi ndikanyorerwa samba rinotendera kuti ndini ndinaro risina chakaipa ndogona kubvumiswa kubira naro but nyaya inodiwa ndeyekuti ndideclare chinhu chacho chiteswe nemushini wegovernment wazobvunza kuti madrugs aya bute rakatombouraya vanhu vakawanda vachinyepera tibute asi ndi poison saka ndo pakapa kuti nyika dzese all Africa kana kutsoko nyika akati bute aende ende bute alibvumirwe kuLondon UK Australia aibvumirwe ndokuda kwezvozvo okay vamwe vanoti sekuru kana ndichiva kuzouchikwa ndinouya here adzimai nemurume kana kuti kunongoya mudzimai kana kuti kunongoya murume chete mutemo wekuuchika mukoma Robert unotaura kuti murume nemukadzi vanouchikwa pamwe chete asi ndokunge murume achiziva kuti murume ane vana vake haana dambudziko mukadzi ndiye ane dambudziko ndo panoya ari mukadzi ega asi bese kana muchizoti hamuna mwana munoya muri bese muri vangani nokuti aya magetsi tikutaura kuti tikuda kubata tambo yemagetsi kuti yanzi magetsi pane raivi neutral yemoto iri dziri zingani saka iyi neutral ichadzikisa moto une iyi inenge nemoto uri pakati saka magetsi yekuti murume nemukadzi yanogadzirwa pamwe chete saka tinogadzira pamwe chete tinopa vanhu vese mishonga vamwe vanotivo vabereki vangu vanoramba kufamba zvino zvinoita here kuti ndifambe ndega ndinobatsirwa kuna nasekuru achapora alhamdulillah munhu kana achirwara
apasi pese kudhara kwe vaifambiwa chidzibaba nebhuna iko zvinozvi mazuva ano iwewe bhozi iwe pauda kuti ufambe neabereki wako baba vacho pamwe ndiwo nhambe yacho ndiwo ari kukuroya saka zvinotendera ufamba wega nokuti Allah subhanahu wa ta'ala ati kuti iwewe pachezo yako ndiwo unoziva upenyu wako saka iwewe ndiwo unofanira kuzviraramisa bofu yamupeka mukadzi mishonga afane kudya isu tiri kuita dare tichifamba nematani anofanira kutodya mishonga muno tione tirikisi yacho yakafambiwa ipapo toda kuiziva toda jira rewaiti mune jira reketwe rebruu mbonedze jira rewaiti muchuro saka muzukuru atiti kumba vari kukwanisa kudya here zvakamira sei kumba kudya havanyatsoudya vanenge vachitipa urupangu hapasi kunyatsogona kumedza saka pamamutuya kuno kunatsi vatongodye makuseni tangovatengera maheu savanhu mapedzi zvakanaka sekuti makataura nyaya yekuti munhu haumirire kufamba uchingoti rega ndifambe nevabereki nekuti dzimwe dzenguva mubereki wache wauri kumirira kuti ufambe naye pamwe ndiye ari kukonzera zvokuitika mukati memubereki isusu tinotaura kuti abereki vazhinji vatiri kutambura navo vabereki vedu munhu wese unobva anonoita nemachava nemachava machava yakava munobva achishida achigona kuita mabasa yavo saka sitongotenda kuti Mwari vanotipa nguva yekuziva saka ipapa kana munhu achiti anofambira upenyu wako uchinesa famba wega famba nemurume wako kana iwe pachezo yako famba hatiti saka tinotendera kuti Allah subhanahu wa ta'ala atituse nyasa kuti tigone kuita zvakanaka saka alhamdulillah tinotenda kuti Mwari vanokuziva kwavo kwavanoita saka mukaona tichiti munhu zvaka zvakwidza mutsvagire mishonga mutsvagire mvura hama yako zvakuitika izvo zvakupisa zvinhu zvake ukirinde zvinhu zvacho nyama dzeuno idzi hadzisi dzokutamba nadzo pa tokodera nakomarobana anongobvuma zvese zvese ari kunosvika ushandiswa zvinhu zvisina nebasa rese asi unorwadza mushonga wacho ya unobata ndoumwe futi kana inini chaichaiyo kana budo dzangu dherivana kuti sekune futi nemukuwana flu mishonga kandi iyoyi yakaimba sitereke nokuti ava haina kunaka zvachose unopara alright mukamwe mishonga mukamwe mvura wotsvaga
saka chiri chekukoromba pabvisa zvinhu zvounedasako handida bvisa zvinyama zvacho. takananga wami mvura yekunwa muzukuru wati Hatiti waona atete wako zvinhu zvavo zvabuda mbichana vachapedzisa zvese zvinhu mushonga iwo achapiwa umbo wacho anogona kuchaya mudumbu maererano nechirwere ichochi handiti. Saka vanongotenda Allah subhanahu wa ta'ala vachapora mbichana usati achapora poresai munhu one day. Mwari vanhu havagone kuti chirwere chipinda munyama yemunhu chinopinda nenzira dzakasiyana siyana asi kuti titi chinopora ne one day zivai kuti munhu arwara zvagadzikwa zvinhu zvakaipa. Atete vangu mazuva ekutanga aitakurwa nambuya wavo achija vasvika imwe nyama isijika ndo yakabata pahuro ende ilaki kuti aifanira kufa nayo. Saka izvozvo uchatora nguva uchaona kufamba kwazvinoita. Mwari vachakusunungura. Alhamdulillah. Ndinofunga kuti urwere iwoyu uchagara pasi mopiwa mishonga imwe muchashandisa imwe muchange muchidya achidya kumba. Ndiye akapedza izvozvo anofanira kuenda zopariwa nyora. Ane nyora dzakatemerwa zvousiku sokubuka uroyi iyeyo. Achakupedza aibwana dai bamusina kufamba naimbuye tete wako. Asi kuti paakanopinda musuwo akapinda nambuya akaona kuita mushi ndiwo akamusungira. Saka alhamdulillah unomuudza kana ari kuzwa kana asi kuzwa kubata kwakaitiwa nambuya wake iye akatakuriwa kusvika pane zvinhu pamberi apa pada akavhuma kudya nyama iyoyi kumberi kwacho aiziva uroyi wake. Saka uroyi handiti nekuti nyama uije usingaizive usiku wacho akaija akatoipiwa akachivhuma pichana achivafanira achiti ambuya wangu. Saka uroyi uchinji tiri kuchema naana mbuya naana baba naana amai. Alhamdulillah. Saka aiwa uchabira panzi apa ndokupai mitombo yekuchenura uroyi. Uroyi hauzvengezvenge bozi ichi chachirwere uroyi iwoyo waitoitika. Abana kudokuzosekuru saka izviko kurutsa kwaita avachabude futi noto vachagona kutobuda vakazotipedzisa manje. Aiwa haachabudi apa tikuti sisi kumupa mushonga achageza panze nekumukwesha nyora dzacho uroyi wacho tasunga. Ichi changaja ndo changaja mwana wavanhu ndiyo ndayo. Ndati ndiyo eti nayo kuna kuti mwana mdiki. Saka ndo chakanya mabata inyaya yeushereketwa kuchiswa zvinhu zvakaipa. Kana mune mubvunzo umwe mondibvunza ndokuti ndofunga ndinenge ndapedza pamwe. Tinotenda.
amene mkoma rombe alright indatobvunza sekuti Cape Town nekuti vazukuru vanenge vada kuzoziva mungatarisire kugara kwemazuva mangani? Cape Town mkoma rombe isusu tikutarisira kugara 12 days. Okay. Because isusu tine vazukuru kwete ku South Africa chete. Tine vazukuru UK, London, Australia. Saka vazukuru vangu izvozvi vamwe vacho vakutokombolera kuti sekuru zvabakuenda Cape Town ini ndo mazuva yangu yanga yakukwana kuti ndiuye ikoko. Saka iti kuti aiwa muzukuru kana akachiuya dare harina kuvharwa dare riripo iye ngauye kana auya isusu tinoziva zvatinoita maererano nematare nokuti padare patinobuda inini dare harivharwe. Iyi kupinda kwemuzukuru zvakafanana ndinobatsira zukuru ari ku UK ndinobatsira zukuru ari ku London kana apinda mudare mangu muno ndine zvokuita naye. That 12 days ko Johannesburg ne Pretoria. Johannesburg ukome mipamwe 15 days. Alright. Saka madays yangu yese kubuda kuno muZimbabwe ndichaita 15 days isiri kuno muZimbabwe. Okay. June to July. 5 days ya June. The 10 days ya July. Alright. Andijia. Aya, maita basa sekuru. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.